Tinokudokesai mabi yangu kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva re13 mwedzi uno waGunyana. Idi munyika medu zvakatooma, palibe chinonakira chimwe nguva nenguva. Kureketa kwabva papera svondo Zesa yange iri kuita zvidavado kusvika nanyasi iri kuenderera mberi nokudzima magetsi zvokutoti vanhu vari kupedza nguva waribe magetsi. Ipapa unotosaya kuti zvichapera sei kana kuti zvichapera nei. Wakandoreketa basi kuti vari kunhadzirisa kuhwange pabodzipo nokukaribha kunobva magetsi edu mazhinji. Idi aiwa toramba tichindoona mwoto isu. Kuno wairiwo kuChegutu watakanihwa pokare mhosva yawaigopomerwa yokuita zvokuratidzira gore rapfuura. Toramba tichitenda magweta anowira kodzero dzevanhu. Izvi zviri kutoreva kuti nyaya iyi iri kutoita ichisaya basa nokuti wazhinji wangu wakapomerwa mhosva iyi watakanihwa. Pasara basi wanana tsitsidanga rembwa ndo wasara kuti watakanihwe. Tinondoimba kuti wanotakanihwawo pokare makuno yano. Kwai guta rokadoma raita makorokoza ari kunetsa achiita zvokugwamana chaizvo nomapanga pabodzipo nomabhemba. Ipapa kwai vamwe vanenge vatorikana norekeni chaidzo zvokutoti zviri kutonetsa. Ipapa paribe wagoziva kuti chii chiri kuitika, asi nyaya iripo ndeyokurwira iro goridhe ravanenge vari kuungari. Paribe wagoziva kuti zvichapedziwa nei, asi mapurisa agoti atosunga vamwe vanhu vanosvika 1 chaivo. Tinondoimba kuti vanosunga wazhinji kuti zvipere, heno kuti zvichakoneka chere nekuti vamwe wavo vanozikana kuti vanenge vaine wakuru wakavatsigira. Umwe mwana weZimbabwe anonzi Tanyaradzwa Fiye anoita zvokutamba mitambo yomafirimu pabodzipo nomadhirama kuAmerica kwai anenge ari kuoneka wazhinji wagoreketa nezvache wagoti iwo wari kuziva kuti aripi zvokutoti waakushira kuti peno anenge aine zvaakaitiwa. Ticharamba tichigoringa kuti anenge akaitivei, kana tagombwa tichigokunyepai. Kambani yoMarian Roberts kwai yagoti iyo yakwanisa kuti irekete nowaridzo woGreat Dyke Investments kuti wapuwe ndiwo basa rokupamhidzira mugodhi wochichehwa choplatinum munyika medumo. Kwai mari yavari kuringira kuti wagoboya ipapa inosvika mabhiriyoni omari eSouth Africa omarandi anoita 74 chaiwo. Kana wakazvikona izvi, aiwa kwai zvinenge zviri kutoita kuti mugodhi uyu urambe uri ndiwo uri kutonga pamugodhi inoburitsa chichehwachi munyika medu zvakanyanya. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichikoneka chere kana kuti zvinenge zviribe kukoneka. Tindori pamakambani makuru ya wobepanhau roBBC iko kuBritain waagoreketa iwo kuti British American Tobacco yakambokwanisa kugobhadhara mari kuhurumende yaMugabe yaitosvika mari yokuAmerica zviuru 300 kana kusvika pazviuru 500 chaiwo omadhora okuAmerica ya kuti wagoburitse wanhu wanga wakasungiwa wachinzi wari kusora wachisorera BAT. Ipapa iyi nyaya iyi vaiburitsa soitsva, asi vamwe vanakadzitape muZimbabwe wakanga vaiburitsa kare nekuti yakasoitika mumakore ana 2013 chaiwo. Zvinonyadzisa kuti hurumende yegoti iri kurongera basa wayo kuti waende kotenga kunze kwenyika. Ipapa kwainoti zvinhu muZimbabwe zviri kudhura ende iyo mari yavari kugotambirisiwayo inokwana kuti watenge zvinhu munyika medumo. Saka wada kuti warongerwe kuenda kunotenga kuSouth Africa nokuno dzimwe nyika. Heno mabi yangu kuti zvichaitika chere kana kuti zvichaitika zvakadini, ticharamba hedu takaringa, asi manyadzo chaiwo kana zvikanzi zvaitika izvozvi. Muno kumwe kuhwadza kwagoitika kuti vanhu padandemutande waite kupesana mufungiro chaiwo. Kwaiita Gwirei nokambani yache yosakunda ari kuda kunzi ndiye agope chikwata choHighlanders mari inoita miriyoni ribodzi kwemakore 3 achigopapo kare Dynamos miriyoni ribodzi kwemakore 3. Iyi imari yokuAmerica. Ipapa wazhinji wagoreketa kuti kohoko naye ari kuda kudari kuita kunge zvinonzi anomutsa iyo iri mari yenyika. Heno mabi yangu kuti munozvionawo sei? Izvi chedu kundoramba takaringa hedu, ticharinga kuti vanenge vachizvikunda chere kana kuti zvinenge zviramba.
ZIFA wagotiwo wakadzinga wese wanorayiridza kusanganisira murayiridzi Loga. Ipapo vari kutoita mureketo naNorman Mapeza heno kuti baBenjani zvanga zvaita kudini kuti wagomutore obva asenza svondo ribodzi nekubva adzingiwapo kare. Idi zvakatooma zvomunyika medu. Kiriketi iri kudyiwapo kare nechikwata choIreland kureketa kwaNyasi. Mutambo wati wapera asi zviribe kuningisika zvino. Ipapo pakiriketi Brendan Taylor agoreketa iye kuti achazvidaba zvokutamba kiriketi ati akusiya kuti aende pamujandirere. Heno mabi angu kuti munozviona sei, asi waruzhinji wadoka wari kuti aiwa tataikiwa idi. Tiringe edu dziri kuitika pasi rese. Kutanda nyasi South Africa yapinda mudanho rechipiri romupfigwa waro. Ipapa wagoreketa iwo kuti wari kufunga kuti wagoite kapasipoti kodziwa mupengo kapo kare. Heno kuti zvichakoneka chere, ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zviri kunyatsodini. Kana wakazvikona, aiwa wanenge wari kuita zvavo zvakanaka zvinonakira nyika yavo. kuEswatini avo vari kuringa nezvokuda kuti kuite utongi hwejekerere wati ivo vari kuendesa nyaya yavo kuUnited Nations kuti imbwike ikweyo, nokuti zvavari kuita vari kutsitsiriwa kunyanya naiye mambo muSwati. Heno wakazvikunda izvi, ticharamba hedu takandoringa. Mwanga ambori chipangamano wamutungamiri wenyika yoMozambique Mhanduwe agobvuma kuti akapuwa mari iyo inoita mamiriyoni yomari yekuAmerica miriyoni ribodzi nozviuru 600 chaizvo. Iri mari yange iri yomutsepwede yochimanja mubudu. Izvi zvinotorwadza, asi tinotofara kuti abvumawo chimwe chikamu. Ticharamba takaringa kuti ichaperera papi nyaya iyi, asi yakafita kutotsitsirira wazhinji. Chikoro chofundo yepamusoro chokuHwanda chagopuwa mari inoita mamiriyoni ekuAmerica mamiriyoni 55 okuti chifundzise wanhu wanozoita vatungamiri ramangwana. Heno kuti wachazvikona chere, asi tiri kufara izvozvi wapuwa mari iyi noMastercard Foundation. Toramba richitenda. Britain nozuro uno yagoburitsa iyo kuti ichadaba zvokuita iko kapasipoti iko chirwere chodziwa mupengo kari kuitiwa kada kufuitiwa noSouth Africa. Ipapa wazhinji waita kufara nokuti zvinhu kwaika zvisvinuba. Ipapawo kuFrance wari kuramba wachindoita zvokuratidzira kuti wachadaba zvokuramba wari mupfigwa iri kuramba ichindoisiwa nehurumende. Heno kuti zvichapera mushechere, ticharamba takaringa iko zvinoperera. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau, tabweka kwaNyasi.